Magadi. Kuna machea matatu. Kuna machea matatu. Yes. Yes hapa. Basi na wao. Sema hivi. Unamenya? Lero tunankani nasi tine nauli yatinayo yana Godobo dalera kale pale takataula kale paya muntu akatwana nkani ngapa gari muna abatwa ne musa ngabata tumve sana tawirani werana na Godobo yaya werana mkale hapa mpando lero palibe kupokana nasa pana kupikizana kana kupopotezana nkani akuilana kuti bwino ida wekulana sakanakana werana mkarapa garapa yo karapa Godobo garapa mkuru karapa mkuru wacho garapo mkazo wacho kwera karapa mara wacho arikupi werana takachonga nkani bobanda tetonga mashi kana tatotonga nawo pana patene tatoitonga pana tambezana tawirani Godobo mkuru nkana upagara kubili nchasha vanu nawe ukubhatarira mari nawe msonga basi bwino wana lero kwenda kubili singasi naso wene mari akabana 3000 bwino kwasala kubili singasi kwasala mari asala 3000 iko bili kupagara nkana chani nawe ukubhatarira mari nokuda kwei mwana akashaya chadidi sure vamwe mukuyangana nkani vamwe mukutarisa ine nawe bwino kubili chitu poni mari yacho iri kupi rachene sagadano gadi bwena kubili gadi security yane mari tufuna dombo kana mnyaya apa akarapa achiverenga kubili achapasa pane munyayo watiri kuda apa uya apa pfugama averenge kubili yo chero muntu anzvipira asinganyarembo bwino menya
Bueno. Chakanaka. Mkani ya ufiti mfika hapa manje. Nawe uroi kana kana kutusenda tabata kule wacha anofana kubhadhara mari dzinenza akabhadharwa nemunhu anenge akaita kutusenda. Ngamvesesa? Ngamvesesa. Reri uchipasa uyu uyachikoma. Verenga mari uchitambidza uyo uyachipa uyo. Mchageni mpando kuno wakharapa. Komana mwe mpe chair. Karibu waerenge. Haya kafa. Mira chair kuno. Abhadhara. Reri kubiliyo. Nakamenya mbila pang'ono. Njiro zvenyu koko. Pasauri. Bueno. Chakanaka. Godobo nguru na mafara. Godobo mkuru ne chokutaura here. Hapana sekta. Bueno. Unotitani mafara? Unoti kudii kwa hama dzako? Asi munoti kudii kwa hama dzenyu? Hapo amanda kumbira yeye pane zvakaitika. Zokurodza pomwe? Ndauratidzira pane zvakaitika. Iwe. Sako. Unotitani? Auti kudii? Ndokumbirira pane zvakaitika. Mutsikana? Amai. Unototani nipi? Unokuti kudii mimi? Asi tinotokana zvakadai nokutambira. Chadidi? Hanzi chi? Hati Godobo mudi. Ndati kana zvakadai so tinozvitambira nekuti taakwanisa musana pane zvakaitika nekuti mipfuma yakaparwa yatsoswa. Godobo na mafara?
Ndafara sekuru asi ndoda kutenda sekuru wangu achindibatsira pamari yebhazi nechikafu. Ndandichingoya ndichipiwa nasekuru. Havana kana zvavanga vachitaura. Ndikangoti mari vondipa ichibuda mudare. Saka ndoda kutenda sekuru nebasa rese ravakandiitira nekusvika ndibate vanhu ivava ndandane nguva tisina kuvabata pano ndopatazobatsirwa nasekuru vakazopuwa zita rekuti makatanure. Ndinotenda sekuru nezvamandiitira. Kutenda sekuru vakatibatsira dambudziko ratatapinda naro mumusha medu. Hatina kutangira apa asi taane nguva. Asi sekuru aripedza dambudziko nemazvo. Kana nyika iri kuzviona iri kutaura kuti iri mumakunda nekuda kwasekuru kanene. Vanhu vakazoperwa nemazita rekuti makatanure nekuda kwokugona basa ravo. Ndinozvitenda. Godobo. Haina sekuru vaita zvakanaka. Bwino. Kubata mushonga kwakaipa. Tinozokusvitsa pakaoma. Tambosara balance yasara sese tikopinda futi muno mudaro asi yanga yanzi chipiri. Bwino tisaleva. Apa taifuna kuti kuna vamwe vari kunjoko. Taita kuti kune vamwe vari kunze dzimwe fiti po. Vamwe varoi. Dziri mukati momu. Varimo imo mukati menyu. Anavashungudza vantu. Vanovashungurudza vanhu. Uchidziva zvako kuti wewe ndio kuchita zvotso. Uchiziva hako kuti ndini kuita zvinhu izvi. Udakara basi. Iwe wakagara uziva. Zvinchita zvotso. Zvinoita here. Tachinja mumaji mutemo mumaji. Mutemo wakachinja gore rineri. Kukata iwewe. Kukubata iwewe. Pagari. Unobhadhara ndiyo. Yense kopira shansa mwambuyo. Yese mari yashandiswa mashuro. Ikopiri. Iyi mari. Imwe yashandisa mwambuyo mtsikana. Imwe yashandisa mashuro. Kuchipatara kuchipatari. Kuchipatara nekuchipatara. Mundu kufirisari pamuyi. Mundu kusvika pakufa pamusha. Yo chidzwa zvakuti ndine ndachita nkanisi. Zomwe mako kuti ndini zvangu. Kongoranja ndini. Kungotaura kuti musadetseke ndini zvangu. Iulewe weka. Taura kawega. Fiti lewa. Muro taura. Lero asura pesa tembo. Nasa ndisuda pedza nguva. Tangoti iwe nkhani basa pagarani. Kuti nawe iwe chete vabhadhara nepachena. Mvesesa? Manzisisa. China nchito maji zinawandisa lero. Basa rakawandisa lewazukuru wangu. Tamvesana? Tawirani. Kana iwe una fiti pomwe udabona chita gobe kusende popano. Kana iwe une muroyo akawaine gobe kutisenda panapi. Ngati kuti imbere. Uchida kuti muroyo wako auye. Tititese. Tichititese kusvika auya. Tamvesesa? Manzisisa. Ini yangu kwa bili nipase nchija basi. Inini yangu andenge ndati ndipe mari yangu ndichi. Yako zopaswa fiti yako zopiwa na muroyo wako. Tamvesana? Tawira. Ndio mafara ya mashi. Ndio zvadada kutaura chetu wazukuru wangu. Mamvesesa? Manzisisa. Pana ana makani agumbukambo ngaleve. Pana atsamwe ari pakati penyu ngati bataura. Kana mbunyikiziwa. Kana mbunyikidzwa aitwa sirizvo pakati penyu. Godobo ndo pakati pobiri. Unzambo? Unoziva muzukuru wangu? Chipakire chakuyamba? Chipakire chekutanga? Chiwawa mashi. Chinorwadza. Asi chachiwiri? Asi chechitu? Chakudzosera chiye? Chekudzosera chiye? Chiwawa meshi. Apa zvachitika apa mashi? Apa zvaitika? Yo udamenya apa? Iwe wakarowa? Apa wadzosera zvitatu Apa apa? wadzosera zvitatu mashi. Wachona zvipakira Wazviona sei? chakuwawa? Zvakurwadza? Funa kuti ukaenda usachite godo. Ukaenda usarwadziwe zvako nemwoyo wako. Zvinchitika. Zvinoitika. Uyaruza vambo vana, Uyaruza mwana, iwe waruzawo mudziyo. 50-50. 50-50. Ndizvoka? Ndizvo. Mwese masara muri mbwemese. Mwese masara makanaka mani. Namvesana. Asi nkhalibe kumare. Asi nawe haina kupera. Kuna vamwe asara pomwe. Kune vamwe asara. Bwino. Maliza. Bwino. Menyani mbira. Ora zviridza.